izofanana naye daitaigona pamwechete naJesu vasati vamuswa pamwechete naKristu Jesu. When you give them an opportunity to preach, whatever they preach, it has nothing to do with what heaven says. Nekuti havasati vamukava. Inyaya yevakamuka pamwechete naKristu Jesu. On Friday, takanzwa shoko richitaura nyaya yemuonde wakanga usingabereki. Jesu haana kuenda pamuchakata, asi akaenda pamuonde. Iye anzwa nzara yekuti I should eat now. Hallelujah. Maimtono wakatipa menzaniso wekudya sadza on Friday. Munhu achicharisira sadza opiwa snack. Hanzi muni yeye haarare zvakanaka. Hallelujah. Ndava ndoga manje ndoti Mwari asi mambe mchida kureveko nyaya yemuondo usingabereki. Sadza snack munhu otadza kurara mushe. Ndokutenda kuti because Bible shoko raMwari rinoti yakanga isiri nguva yemaonde. Amen. Amen. Then ndaibvunza kuti breakfast nguva is 9 o'clock. Lunch nguva is 1 o'clock. But zvazvaita nawo pa 1 o'clock epapa pamaifanirwa kubika. Mabika here. Hallelujah. Nyangwa ndikachiuya na 4 ndinofanirwa kuona the evidence yekuti pabikwa with me in mind. Nyangwa ndatadza kuuya na 1 o'clock asi pandinouya na 3, 4 it is no longer lunch. Sadza rangu andiwane riripo. Hallelujah. Amen. Ndozviri kutaura Jesu kuti panguva yenyu yekuda kutsungirira kuti apa ngandiwane zvibereko zviri pamuri. Hallelujah. Amen. Vasikana vana 10 hanzi chikomba chakati chichinonoka kuuya, hanzi pachakanonoka kuuya, iye akauya panguva yavakanga vasingatarisiri. Vamwe ndobva vakujustify kuti mafuta ngaapera hawo because tarichibarikisa kubva usiku hwese vadii kuuya kudhara. Mwari patami yavari kuuya iyoyoyo vachinonoka vanoda kuwana mafuta achibvira. Hallelujah. Amen. Vanoda kuwana mafuta achidini aya achibvira. Haisiri nyaya yekuti aiwanda daitaigona izofanana naye daitaigona